Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe ndichikuudzai kuti zita ndinoitwa Sadare Mnisi, vekuHarare kuwadzana 6 vanozikanwa nevamwe vazhinji vava kundotiziva, vanondiziva vazhinji vanotoziva nepandinogara, vamwevo tinosangana mukufamba nekuti Sadare Mnisi munhu wematare, nobata matare akakonekanwa nevamwe, kuedha kumabasa, edha kumajere, edha kungofarirwawo nekudiwa nevanhu mbiri, kungovawo munhu anoremekedzwawo, especially mapolitics nezvimwe zvakangosiyana siyana. Kana uri munhu unofanira kungoremekedzwawo nekuvawo munhu wevanhu mukati mevanhu, kuvawo munhu mukati mevamwe vanhu. Ndinoshanda zvinhu zvakawanda, asi zvakawanda ndibate pamanhamba angu kuti vakwanise kukurukura, ukwanise kuziva nezvinoitika. And then chichemo chandinacho zvekare kuti vazukuru vangu musasvike pakuti kune vanhu vari kuchema panguva dzino nezita rangu asi richishandiswa nevamwe vanhu vachizviita Sadare Mnisi, vachiti ivo kana ukatumira mari tinokuitisa mari panguva fupi 30 minutes unenge waita mari, 2 days unoisa bhege pazasi pemubhedha woita mari. Hapana zvinhu zvakadaro, mari inoshandwa tichipa mushonga yekuromba kana tichipa mushonga yemari. Hazvisizvo zvokuti unotora nhasi mari, unotora mushonga nhasi mangwana wofuma, wakazadza matura nemari. Dai zvichinzi kune izvozvo zvinhu zvakadaro, I don't think kuti yaizoshandwa mari, nekuti ani nani zvake aizomuka ouya uzogarira line panapa nyangwe rikatora 2 months asati asvika, but achiziva kuti kana kangosvika chete zvanaka. So apa ndiri kuedza kureva kuti uchitora mishonga yemari unofanira kuva hustler and then wondoshanda kuti uite mari. Mungatarisa mbinga dzakawanda mukaenda kumba kwadzo munondowana dzisipo dzichinzi dzabuda. Mukatarisa dzimwe mbinga dzinofamba nemajagwa nemajeti nemandege, munotowana dzine mavanga mumaoko kuratidza kuti dzinotoshanda. Dzimwe munowana dzichitofamba makoti nechichi kuratidza kuti havana kugara nemari dzavo kudaro, havana kugara, vari kungoramba vari hustler. So but ivo vakaromba. Saka kuromba hazvirevi kuti unofanira kurara pamba penyu kuitira kuti mari izouya iwa. You must be go to hustler kuti ukwanise kuwana mari, ukwanise kuita mari yakawanda, kuti ukwanise kuva mbinga. Ndatenda hangu vazukuru. Namba dzangu ndidzodzo dzinoti +263 7742 79315. Dzimwe dzacho ndidzodzo munotibata paWhatsApp kana pamakosi. Ndiri munhu anotenderera munzvimbo dzakawanda, esi vanga takwanisa kuwirirana. Ukasvika munzvimbo kana kwasangana nemunhu anenge achiti ndiye Sadare Mnisi asiri inini, mutarisise zvakanaka Sadare Mnisi venyu kuitira kuti nyangwe mukasangana navo munzira muzive kuti aiwa uyu ndiye munhu wedu, uyu ndiye asiri munhu wedu. Saka vakawanda vanomuziva munhu vakawanda because vanopinda vanhu kubva kuZambia, Malawi, kunana Chiredzi, Chipinge, vachibva Bulawayo, Gokwe, imo munomu vanomuziva munomu. Haisi nzvimbo inoshamisa aiwa, asi vanomuziva. Saka ukanzi ndini Sadare Mnisi handisi tasangana munzira, nekuti variko vamwe vanoti kana tikasangana munzira the most ndinofamba ndinazvo, asi ndiri munhu anoitawo zvimwe zvisiri izvi. Saka zvokuti pamwe kana tikasangana pane zvimwe zvisiri izvi handikwanisi zvangu kubatsira, asi ndinobatsira urwere, kurwara pamuviri, kusimbiswa pamuviri, kuitira kuti varoi nyangwe vakakunokora tsoka vakandokukanga vakandokubaya-baya hazvishandi. Hapana zvazvinenge zvichishanda, unongoramba wakasimba wakadaro. And then kusimbisa mabasa evanhu, and then kubudisa munhu mujere. Kune vanhu vanenge, handisi kupikisana negovernment kana, asi kune vanhu vanovharirwa, vanopinzwa mumajere nenyaya yekukonewa kutsanangura nyaya mafambiro ayakaita. So ndivo vanhu vatinenge tichibatsira ivavo kuitira kuti vasasiya mhuri dzavo mukurwara, because muzive kuti uchivharirwa kumajere vana vanosara vachitambura chichi. So zvinhu zvakadero pamwe imhepo dzinenge dzasimuka, kungogezwawo munyama chaiko zvinhu zvakangokosha. Nevanhu vaya vekuti akawanikwa asasi kuwana mwana tinokwanisa kumugadzira. Umwewo ane mukadzi asasi kukwanisa kuita bonde akasungwa tinokwanisa kugadzira. Neumwewo ane mari dzake but anovengwa nevanhu, ane munyama, tinokwanisa kuzvigadzira izvozvo. Ngozi iripo kutambudza kumba kwenyu tinozvigadzira zvekare. And then zvakawanda zvatinoita, kungova mukadzi asingadiwe nevanhu
tinozvigadzira. Zvinhu zvinodiwawo kuti uvewo mukadzi anofarirwa nevanhu, anodiwawo nevanhu, and then uvewo murume anoremekedzeka, uvewo murume anofarirwa nevanhu, uvewo politics MP anodiwawo nevanhu, uve MP anofarirwa, kansela anofarirwa, kunyange kuva president anodiwa nevanhu, and then zvinhu zvakanaka tinozvigadzira kuno. Ichocho chiremera tinacho, zvinhu zvakawanda wanda tinazvo. Pachigaro chako chauri kuti ungogarawo uripo, zvinhu zvakakosha. Kuti pabasa rako uvewo nembiri nezvese zvaunoita, zvinhu zvakanaka. Soka ndinotenda